President Emerson Mnangagwa vakaita press conference kuti vaite iron out speculations kuti wiki neyo ifront yavo zvakatovashamisawo. Front. Yes. Timukuvatuma. My front. Vakati ivo hapana chavari kuziva uye havasirivo vakatuma wiki neyo. Mukomana ane moyo wakakura uye ari kuita philanthropic work. Vati ivo havakwanisi kuti vamumise pakuita zvakanaka uye imari yake tsimbirira mashoko ekuti kana pane ari kubirwa nawiki neyo ngaataure vagogona kupindirawo. Vari kuti so far hapana ati auya forward achitaura kuti akabirwa nawiki neyo, which means this is his money. And ivo vari kutoshamisika vakati kondogomutuma seiko mari yacho ndendambonyanya kuiwana kupi. Vakatoshamisika zvikuru vakati nyaya dzenyu dzamuri kutaura mumastreets umu nezviri kuitika mumamana inini ndiri busy kurana nyika ko zvimwe zvamava izvi zviri kumbobva kupiko nai veduwe. Izvi zvakauya mushure mekunge pabuda mashoko mumanetizens imomo vachiti mari dziri kushandiswa nawiki neyo idzi mukati ndedzake here nekuwanda. Pakazonyanya kutaurwa pakatengerwa tagwirei mota ye1.2 ndopa vakati nyaya iyi inenge iri kudzoka kumukuru. Chimwe chakadaro ndechekuti panonyorwa zitsamba rekawiki neyo riya kumucheto kwaro rinenge rakanyorwa kunzi idi huchi idi chino. So vanhu vanobva vangofungira kuti since akarewada vanhu vakabatsira pamapolitical rallies, akarewada mageto youth vaimira kuti Vision 2030 ibudirire, ndipo pakazobvira nyaya yekuti maybe the money has its roots kuna president, but iwo president vazvirambisisa vakati aiwa wiki neyo ari kuita philanthropic work. There are so many countries out there guys dzinotoita philanthropic work and all. Hapana Trump paanopindura kuti iwe Oprah Winfrey why uchipa vanhu zvinhu zvakadai. So anditi zvinhu zvaanoita iye nemari yake, iye anenge abhadhara tax kugovernment, zvinhu zvake zviri by the book, ndosaka asingagoni kuti asungwe apinziwe muchitokisi nekuti mari yake inenge iri mari yekushanda nesimba. In the same note, the president is saying bodo mukomana ari kutamba yake zvisinei na president mukati ivo vari kutoshamisika kuti naimi mari yekuwanda yakadai indinoiwanepiko ndichingoriwo civil servant. Kuvunza mubvunzo wekunyika nyika yakagara pasi regarding issue ya weakness yoval. There's a lot of speculation around zvese zvaanenge achiita. Vamwe vanenge vachiti ifront yapresident. Front? Yes. Ndimuri kuvatuma my front. So this I see it abundantly. You don't see. So this issue has been very topical in our communities. Okay. Issue yekuti zvinonzi mari yacho aniwanepi, vamwe vachiti no imari ndipresident vanenge vamutuma. So tada kumuzwa muri explain yourself. Vanotuma kudini? Zvaari kuita zvese izvo achingopa vanhu mota nekupa vanhu undenda mba mari yacho ndayaona no. So find out first where you think I get the money to give people rather than wasting my time about somebody using his money. So you can't bother me about somebody who is philanthropic. Nenanga achiba kuda taituma mapolisa kana kuna sata vanenge abigwa, please report. Mashoko aPresident mangozvinzwirawo vati ivo kana pana abirwa please come through tireport tione kuti tingabatsirana sei senyika.